Saka kufembera, shura, zango, uroi, nganga, itimu one. Au patsanure wani wao. Wanofamba wese. Au taure nganga. Usinga taure muroi. Because nganga ndiye muroi. That's why kana waroiwa pada nganga kuti iroyo nore. Kuroti kana wakaenda mu territory nganga waenda pauri kunoroiwa. That's why vanhu vese vanoshandirwa nenganga matambudziko apere. Because nganga yacho ndiye muroi wacho. Saka anenge achiti akadzura chadzura uchingobuda bedzi watone network okuroya uroi. Because nganga ndiye muroi. Saka ukanzwa kuti anzi muarea muno mune nganga ziya kuti mapera. Because manheru makarara ndiye anenge ari muroi. Masikati mune muri paari manheru anenge achipinda. Ladies and gentlemen, what I've just seen is the most compelling biblical argument that I've ever heard from a man of God. This is Evangelist Marufo. And the case ya Evangelist Marufo ndiye kuti nganga ndiye muroi, muroi ndiye nganga. Muroi ndiye nganga, nganga ndiye muroi. But he even goes further to say, muprofita wenema ndiye nganga, nganga ndiye muprofita wenema. And when you make it right round, what goes around comes around. Unozoona kuti nganga hanzi ndiye muroi, muroi ndiye muprofita wenema, muprofita wenema ndiyo nganga. And he has given supporting scriptures, supporting incident, supporting instance in the Bible, which prove that a fake prophet is a sangoma, is a tinatichi godobori, at the same time ndiye the witch. Saka hanzi nganga ndoziri kukuroyai, at the same time dzakuroyai dzova dzada kukupai solution. I'm not here to either validate or to substantiate what he is saying, but I'm inviting nganga nevaroi nevaprofita venhema or vechokwadi, those who feel that Evangelist Marufo is misinformed, Evangelist Marufo is misrepresenting facts, or those who feel kuti vanokwanisa kutsanangura ndopata kudana maprofita ese echokwadi nenhema, ana sekuru vese vechokwadi nevenhema ndopata kudana sekuru Musindagore, takudo ana sekuru Bhotsi yesimbi, takudo maprofita ana madzibaba masango, ana madzibaba magrazi, kuti vauye vambotiudza what they think about what Evangelist Marufo is talking about. The same goes for Ana Commander Ibrahim, the same goes for Ana Prophet Endibai, and also Ana Prophet Miracle Paul, whom I have always accused of being a fake prophet. Trupe Mukana, what you really think. We are not saying that you should use the Bible to justify yourself or not. You can use my supporting fakes argo the same way that Evangelist Marufo has used the Bible as well. So I'm going to play the whole sermon because I thought those are the highlights. If you watch the whole sermon, you get the full idea of what Evangelist Marufo is trying to communicate. That's a kanganwe. Mabero manyama. There will be a slide rinenge richibuda paZimbabwe zvinhu zvakaoma, but munhu wasitadza kuita skillful. One of my skillful anoita, you can order mabero anoitwa for wholesale delivery in Zimbabwe yese kwauri. You pay upon delivery, and those are solar, whether it's residential, commercial, rural, whatever need that you have from 1 kVA to 10 kVA, Shidaro, Makomana Logo Solotech, they are also there to help you get these things. Varutambama Games, Spin City, paZimbabwe Zvinzvakaoma. You register using my link and then some comment section. Ukawina, ukarohwawo, you try again. Zvinoitika umwe warutobudisa 1000 umwe achirohwa 1000. Ukabvunzwa code unongo register ne promo code rangu rekuti Zigo. Let us watch the video and you tell me what you think about it. Musoro wenyaya watinawo mangwanana ano unoti iwo nganga nemuroi. Yes. Tarzari pechone woti nganga nemuroi. Nganga nemuroi. Tonya yedu yoyo. Mangwanana ano muripo eri waroi mangwanana ano. Yes. Waroi waripo wa confirm. Timusachika tiripo chila.
Awaraka. Unopara asari pejere kuti waparara. Atopera tisatatanga. Vakashata. Tiri kuverenga bhuku raDeuteronomy chapter 18 from verse number 10 to verse number 12. Mashoko ari kutaura naMwari mangwananano. Pane zvinhu zvisingafane kuwanikwa pakati pedu. Amen. Saka vhesi yacho inotanga zvakanaka kuti urege kuita confusion. Saka verenga inoti chimko. Deuteronomy chapter 18 verse 10. Verse 10. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu unopinza mwanakomana wake. Saka vhesi iri kutotaura kuti chinhu chaunofanira kungwarira pakati pako munhu. Munhu ari dangerous. Even Jesu anoti muchenjere kutsautswa nemunhu. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto. Ndo chokutanga. Saka tora wese pasaiti. Verenga inoti chi? Kana anouka. Chirungu chinoti spirit of divination. Mufemberi. Apafane kuwanika munhu anonakirwa nekufembera. Unoziva vanhu vatema. Idzi ndo nyaya dzedu dzekufembera idzi. Apafane kuwanikwa spirit of divination. Anouka, right? Verengai. Kana unotenda mashura. Ndo nyaya dzedu idzi. Mashura. 1 for sorry, Pasiki. 2 for happy. 3 for visitors. Vanhu vari mashura. Ziso rangu riri kupfuura nepamusoro, ndichafara. Ziso rangu riri kupfuura nepasi, ndichachema. Maoko anga ari kuswinya. Inzwa. Tarisa ari pedyo newe. Wotimira kudzungaira shamari. Zvadzungaire. Apadi munhu wemashura. Vanhu vanonakirwa nemashura. Even tiri kuchikoro isu taidedzerwa timu remashura. Wachichinja mazai kuita tsuro. Vanhu vana mashura. Apafane kuwanikwa munhu anoita mashura. Verenga. Kana anoita mazango. Kana muroi. Saka vhesi iri kuramba ichidzika. Yati mashura. Ndobva yati mazango. Ndobva yati muroi. Pamberi pemuroi pane mumwe aripo. Verenga. Chii ichocho? Kana ng'anga. Kana ng'anga. Hamusi kuteerera mavhesi imi. Pane mashura. Pane mazango. Pane muroi. Pane ng'anga. Zvinhu izvi ndemuki. Saka kufembera, shura, zango, uroi, ng'anga itimu 1. Aupatsanure vanhu iwawo. Wanofamba wese. Autaure ng'anga. Usingataure muroi. Because ng'anga ndiye muroi. That's why kana waroiwa pada ng'anga kuti iroyonore. Ende nda kutaura tori pa point iyoyo. Munhu anoenda kung'anga ane zvindi. Because ukasvika pamberi peng'anga, chekutanga chinotanga kukudza kuti wa mudanger zone ibhutsu. Bhutsu inototi kana maakuenda kumunhu uyu, ini chindisiyai pano muende mega. Kuti zvindi kuenda kung'anga. Kuno kunoramba kuenda nebhutsu kunoenda munhu. Ende kana ukasvika pang'anga, zvese zviri pang'anga zvakafa. Akagara pamusoro pedehwe remugai akafa. Musoro make mune manhenga ezizi rakafa. Akabata mazino ebere rakafa. Ari kuti ari kusvikirwa nasekuru vakafa. Iwe ndiwega mupenyu anenge akagara ipapo wakadaiwo. Tarisa ari pedyo newe kuti makaoma. Mune zviwindi. Ng'anga. Aupatsanure ng'anga nemuroi. Azvite. Right. Nyaya iyoyi yainetsa even kuEgypt. Imboenda neni ikoko. Now in Egypt, kana wakanga uri Pharaoh, waifana kunge uine timu iyi kuti ikubatsire
pakufambisa nyaya. Saka Moses naAroni vaenda pamberi paFaro. Faro audzwa nyaya yaMwari, abvunza akati Jehovha ndiani kuti nditendere vanhu vaende. Mwari akati zvatinoita kupindura nyaya yaFaro, nature must preach, nature must respond. Because sometimes nature inoteerera Mwari zviri better kupfuura vanhu. Saka kuine mavhesi bhuku raJobho anoti asi bvunzai yenyu mhuka, bvunzai shiri dzedenga dzichakuudzai kuti Jehovha ndiani. Saka makataka protest. Chekutanga chakaonekwa inyoka, tsvimbo yakashanduka kuita nyoka. Now Pharaoh, because iye akanga ari munhu wemashura, akadedza akatora kuti hold on, ndaona panapa maita tsvimbo yaita nyoka, but tinofana kuita tidedze timu, yani timu yakadedzwa. Pane timu yakadedzwa pana Exodus 7 verse 10 to verse 12. Teerera mavhesi zvakanaka. Verse 11. Ipapo Farao akadana navo. Vachenjeri varoyi naidzo ng'anga dzeIjipita. Saka pakadedzwa varoyi, pakadedzwa ng'anga, but paipefomwa miracle neng'anga dzemuIjipti vaishandisa chi? Power. Verenga. Vakaitawo sezvakaitwa naMozisi neuroyi hwavo. Saka ng'anga dzaishandisa uroyi kuita magic muIjipti. Kureva kuti kana ukaenda muteritori yeng'anga waenda pauri kunoroyiwa. That's why vanhu vese vanoshandirwa neng'anga matambudziko haapere. Because ng'anga yacho ndiye muroyi wacho. Saka anenge achida akadzura, chaadzura uchingobuda bedzi, watione network okuroya. Hoya oroyonora, obva aroya futi. Ndosaka pasina munhu anoenda kung'anga ada kuregera, because maproblems haachaperi, wabata network yeuroyi. Saka Mwari aitaura kumaIsraelites mubhuku raLevhitikas akati musatsvaga ng'anga nemasvikiro, musaende kwavari kuti murege kusvibiswa navo, because vanokuroya vachikuroyonora. Hapana, kana watoenda kung'anga waenda kumuroyi wapera, waparara. Uroyi hauna kushandiswa bedzi apa. Moses akabvunza nature yaidhila naFaro. Now Aaron akarova mvura. Imboyane papo mukoma Exodus 7 verse 20-21. Now ndira kuti uteerere nyaya yeuroyi iri kutaurwa apa. Ng'anga neuroyi hazvisiyane. Verenga. Moses naAroni vakaita sezvavakaudzwa naJehovha. Vakasimudza tsvimbo vakarova mvura. Ndobva varova mvura vakomanawo Moses naAroni. Yakanga iri parwizi pamberi paFarao, river Nile. Pamberi pavaranda vake mvura yese yemurwizi ikaita blood. Right? Verengai. Hove dzese dzemurwizi dzikafa. Rwizi ruka. Verenga. Verenga. Rwizi rukanduwa rwese kutu. Verenga. VaIjipita vakasagona kunwa mvura iyi yeparwizi yakaine ropa. Verse 22. Ng'anga dzeIjipita dzikaitawo tsika yakaitwa naMozisi naAroni neuroyi hwadzo vachishandisa uroyi. Asi mwoyo waFaro wakaomeswa. Saka ng'anga dzeIjipti, vhesi iri kukonfirma, dzakashandisawo uroyi. Hazviite ng'anga inotoshandisa uroyi, because ng'anga ndiye muroyi. Saka ukanzwa kuti anzi muarea muno mune ng'anga, ziya kuti mapera, because manheru makarara ndiye anenge ari muroyi. Masikati mune muri paari, manheru anenge achipinda. Saka kana kuine munhu anovengwa naJehovha, munhu anoenda pang'anga. Saka ng'anga dzeIjipiti dzakaramba dzichitakatsika ikaka kuti Mwari akaita chinhu idzo dzinouyawo, Mwari akaita chinhu idzo dzinouyawo. Saka nawo papari pakanaka apo Mwari akaona kuti no, ndikaramba ndichirwa naFaro neng'anga dzake, chirega ndidemonstrate kuti I'm more superior kupfuura ng'anga neuroyi hwadzo. Saka now there was a plague yakaitwa naMwari
muEgypt. We are in verse Exodus 8 verse 17. Verse 17 to 19. Vakaita saizvozvo. Vakaitawo saizvozvo. Aroni akatambanudza ruoko rwake. Rwakabata tsvimbo. Akabata tsvimbo yake. Akarova guruva rapasi. Utunga ukavapo pavanhu nepazvipfuyo. Saka panapa now you can see. Vakaverenga bhuku raGenesis. Vanoziva kuti muguruva, kana guruva raakuuya raakutaura kuti paakuita mode creation. Saka now God was creating. Saka pakarohwa guruva. Muguruva makatranslate mukatanga kubuda mhutu dzikatanga kuruma vanhu. Everywhere. Vanhu vachirumwa neinda. Tsikizi dzikapinda. Zvadziri kutambaro. Ng'anga dzakauyawo. Werenga. Verse 18. Verse 18. Ng'anga dzakaitawo saizvozvo neuroyi hwadzo kuti dziburitse utunga, asi hadzina kugona. Utunga hwakanga huri pavanhu nepazvipfuyo. Verenga. Verse 19. Ng'anga dzakati kuna Farao, uyu munwe waMwari. Apa hatichapagone, ndiMwari akuita. Padzama kuda kuti ng'anga pane pasisingagone, pane padziri limited. Ng'anga pane padziri limited. Saka kuda kuti wese vanofamba naMwari vanolimita simba reng'anga. Kana ukaziva the power that is invested in God, ng'anga iri built, yatodiki, haichina power. Saka panapa zvikadzi ng'anga dzakaenda kukonfirma dzikati uyu wamunwe waMwari. Ng'anga dzinotozotaura kuti uyu hapapindike, pakasoswa. Kuda kuti kana uina Mwari hauchade sauti nemvura kuti udzivirire varoyi. Because ini varoyi vandakaona paTV vabatwa, vakanga vachitaura kuti even tikasvika sauti iri padhoo tinopinda nemuAirvin. Saka wakaisa sauti padhoo, varoyi vanopinda nemuAirvin. Saka vhesi inongoti mutumwa waJehovha anokomberedza vanomutya nekuvarwira. Saka David anoti Jehovha kana ari murindiri wangu, ndinovata hope nerugare. I will sleep in peace. Harisi basa rako rekumuka uchidzingirira varoyi. Basa rako kurara. Mwari anoita basa iroro. Wozvakadata tsika yekudzingirira varoyi hauparare. Nezvidhoma unoyeba. Zvidhoma zvezvi zvikatiza zvikanomira pambanana. Pauro kuti wa zvapinda. Zvongorova wrestling zviri pamakumbo ako. Tazari pedyo nekuti panguva yakaoma. Nhasi ziva kuti simba raMwari rakakura kupfuura simba reng'anga. Nzakaivheni Mwari akataura akati hakuna uroyi, hakuna ung'anga kuna Jakobho. Hakuna. Saka now when you read wakomana wese even in bhuku raDaniel pana chapter 1 verse 2 unonzwa kunzi Nebukadnezar akanga aine ng'anga, akanga aine varoyi. Kune vanhu vanoda kutorarama waine vanhu muupenyu hwavo. Nekuti vanofarira magic. Madzimambo wana magic. But now when you read Old Testament hakuna ng'anga iri kunamata. Old Testament yese ng'anga dziri kushanda nevahedheni. Hakuna ng'anga iri kuchechi mu Old Testament. It's clear kuti ng'anga inhume dzaSatan dzaari kushanda nadzo achishandisa mapagan kings. Hakuna ng'anga iri kuenda kuchechi ku Old Testament. But what is fascinating, paunopinda mu New Testament, ng'anga dzaakuita zvekunamata. Ng'anga dzama men of God. Ku Old Testament zviri clear kuti ng'anga adziite zvekunamata ndedzemashura neuroyi. But ukapinda mu New Testament now, ng'anga dzese dzaakuchechi. Iyoyo inonzi muzukuru wachiJakapu. Iyoyo inonzi shiri yabvuta rekeni. Kuti wanga uri kuvhima uchidhonza, waona njiva yauya yakadzvamura so yakunanga manje, yakuti arumwa. Ine bhuku ramabasa tipedze. Now when you read mu New Testament you see kuti Satan achinja strategy. This is after the cross of Jesus.
vhangeri rakuparidzwa rapiwa order, go and preach. Mamavhesi anotaura kuti Mwari akafadzwa nazvo kuti vanotenda avaponese neupenzi hwekuparidza. Saka vhangeri ranga rapinda muvanhu. Satani akaona ndinosara ndisina vanhu panapa. Saka pane n'anga mbiri dzanda kuti unzwe apa. One ndeye muguta, imwe yacho ndeye kuruzevha. Hausatambe chaMwari da kutaurira. One ndeye mutauni, imwe yacho ndeye kuruzevha, kumusha. But n'anga idzi ama men of God, n'anga idzi dzava profita. Usatambe nenyaya iyi. Imbo yatidzwe yekutanga inzwa. Mabasa aPostoli chapter 8 verse 9. Muchiburuka inoti chi? Zvino kwakanga kuno umwe murume. Kwakuine mumwe murume wainzi Simeon. Uyo ainzi Simeon. Waive n'anga kare paguta iro. N'anga kare paguta. Waishamisa vanhu veSamaria. Akanga achita mira ndiri kuparidza. Akanga achishamisa mashura. Ndakutaurira n'anga nemashura hazvisiyani. Akanga achishamisa vanhu veSamaria paguta. Mutauni muhararo chaputika mamutare chachaya. Simeon apinda atanga kumashura kushamisa vanhu veSamaria wese. Verenga inoti chi? Achizviita munhu mukuru. Aizviita a great man. Verenga vose vaduku navakuru. Chirungu chinoti both great and small vakamuteerera. Vese vakuru vadiki vakamuteerera vachiti munhu uyu munhu isimba guru raMwari. Hamusi kutaura imimi. Muri kunzwa here vanhu zvataura. N'anga iri kunzi nevanhu. Uyu munhu man of God. Nhasi taona simba raMwari. Denga richiti aiwa hapana simba raMwari, asi man of God. N'anga asi vanhu vachiti ndi man of God. Vanhu ndo wakati zvaaita mashura, zvaaita mamiracles, ava men of God. But vhesi yati munhu yanga iri n'anga muguta. Hanzi both great and small. Kuti kunyengerwa hakuna akura mukoma. Even zachena ndebvu unonyengerwa. Unogara pan'anga uchifunga kuti wagara pana man of God. Iyanga iri n'anga paSamaria muguta, mutauni mune vanhu vane cash, vanhu vane mastands, malandlords. Maroja akateera Simon, malandlord akateera Simon. Zvikanzi pashata paita munhu waMwari pachimbumu paground ari kuita zvishamiso. Simeon anga asina shoko raMwari. Simeon anga ine mamiracles. Vanhu vese vakati paita man of God wachitenda n'anga muguta. You must be very careful now because muguta mazara n'anga. Wana Simeon wawanda. And vanhu vese vasina shoko raMwari hanzi wari ipapo wachiteera Simeon. Pane zvakaitwa naMwari apo. Wene vhesi chichakaitwa naMwari. Vhesi 11. Vakamuteerera nekuti akanga washamisa neun'anga hwake kwenguva huru. Un'anga ndo uroyi. Saka vairamba vachimuteera because ndiye aiva roya futi. Saka vakauya kuservice yake ova roya. Mangwana vodzoka vachiteera un'anga hwake, uroyi hwaaishandisa kuroya vana ava. But now he was called a man of God. Vanhu vese vakanga vati taona muprofita. Vari kumuteera muuroyi vakasunungurwa nei. Verenga vhesi iri pasasi inoti chi? Marenga avo zvino vakati vatenda Filipo aiparidza mashoko eushe hwaMwari nezita raJesu Kristu. Chinhu chakasunungura vana ava, shimira, chinhu chakasunungura vana ava. Vhesi iri kuti Filipo akauya akaparidza Jesu achitaura ushe hwaMwari. Amen. Kutaura kuti shoko raMwari ndorega rinosunungura vanhu. Saka Jesu achiti you shall know the truth shall set you free. Amen. Kureva kuti vhangeri ndorega rinosunungura vanhu. Hapana chinosunungura munhu kunze kweshoko raMwari. Ushe hwaMwari ukaparidzwa vakasungwa vanofanira kusunungurwa. Amen. Shoko raMwari rakati raparidzwa vanhu vese, even iye Simeon, vhesi inoti akabhabhatidzwawo pamwe chete nevamwe.
ng'anga kureva kuti nhasi pana ng'anga dzinofanira kusarudza Jesu. Amen. Itai amene vana vaMwari. Kana tine ng'anga nhasi dzinofanira kutendeuka nezita raJesu. Taridza muroyi ari pedyo newe kuti uchakuwara shamwari yangu, uchapera. Uri kuseka naye? Saka varoyi tendeukai nezita raJesu. Vangeri ratouya. Iyi ng'anga, men of God, prophet vemutown, now prophet vekumusha. Ava vanga vakaoma. Ava inzi madzibaba Jesu. Aimboya nevhesi iyo tinzi. Madzibaba Jesu. Mabasa vaApostori 13 verse 6. Ava ndevekumusha. Vaigara nasabhuku. Verenga. Vakati vagura chiwi chose. Vakagura chiwi chose. Kusvikira vakasvika paPafos. Aha. Vakawana imwe ng'anga. Mira. Vakawana chii vana vaMwari? Vakawana ng'anga 1. Waiva muprofita wenhema. Good. MuJudhea. Saka chinonzi ng'anga, definition yapa, ndiye muprofita wenhema. Yeah. Kana uchida kuziya muprofita wenhema, tarisa ng'anga. Ukangoona zvinoitwa pang'anga zvakuitwa pamuprofita, ziya kuti wasangana nemuprofita wenhema. Because vakawana ng'anga, ng'anga ndiye aiva muprofita wenhema. Mazozvataura vhesi. Vakawana imwe ng'anga, ng'anga yacho hadzi nevhesi ndiye aiva muprofita wenhema. Chinonzi muprofita wenhema ing'anga yakuita zvekunamata. Yes. Yeah. Saka kureva kuti tikasvika pang'anga tikaona boots dzichibviswa pang'anga, tosvikawo pamuprofita achibvisa boots, tasangana nemuprofita wenhema. Yeah. Because style yaari kuita yekubvisa boots ndiyo iri kuitwa kung'anga. Saka muprofita wenhema. Tikaenda pang'anga pane mbiya nehari netsvimbo pang'anga. Ng'anga inenge ine mbiya, inenge ine hari, inenge ine tsvimbo. Tikaona muprofita akutorawo mbiya nehari netsvimbo zviri kuitwa neng'anga, tasangana nemuprofita wenhema. Because ng'anga vhesi iri kuti ndiye muprofita wenhema. Ng'anga enda kugomo, ng'anga inogadzira misha, inoisa hoko. Ng'anga inoti iri kusvikirwa nasekuru uyo anenge achigadzirawo misha, achienda mugomo, achiisa hoko, achiti ndiri kusvikirwa nengirozi. Ng'anga ine mazango, inokupa chinhu chine mhiko. Chainoti unoshandisa so isa mazai, isa cooking oil, ena unoputsira pamharadzano, tora huku nhema. Muprofitawo anenge achiti mazai, anenge achitaura mafuta, anenge achitaura mharadzano, achipa zvinhu zvine mhiko, achipa mazango. Ndiye muprofita wenhema. Ing'anga yakunamata. Saka zviri nyore kuona ng'anga. Ng'anga dzawanda manje. Saka tarisa ari pedyo newe kuti uri kushandirwa neng'anga. Unozi aenda aishandirwa, werenga pazasi ndo point yako kuti ibude. Werenga pazasi chii chakaitika. Inzwa, aiva muJudha. Zita rake rainzi Bhari Jesu. Ainzi madzibaba Jesu. Chaanga aine zita remweya raanga azvipa, but harisi zita rake. Vhesi inoti aigara nemubati sabhuku, munhu akarurama ainzi Sergio Paulus. Verenga vhesi 11. Verenga vhesi muchizikana vhesi 8. Verse 7. Waigara pambati wenyika sabhuku wainzi Sergio Paulo. Munhu akachenjera. Sergio anga kangwara asainyengerwa neng'anga iyi. Iye ndokudana saka Sergio manje akanzwa Barnabasi naSauro. Werenga. Wakadana Barnabasi akanzwa Barnabasi naSauro achitsvaka kunzwa shoko raMwari. Akati panapa ndinogara naprofeti ava. Pati profeti madzibaba Jesu ava wanongoita mashura nekugadzira misha. Awana mavhesi. Waiti bhaibheri munya. Wakanga wasina mavhesi. Saka vhesi iri kuti akatonzwawo waitaura shoko raMwari. Akati uyaive kuno tanzi bhaibheri munya.
tanzwa nechimunya imbotipawo fresh bread from out of grace. Madzibaba Jesu wangu wasina mavhesi waingoro washura bedzi hanzi but waizviona kuti wakuru wane deception but kazita manje kuti madzibaba Jesu but madzibaba Jesu ranga risiri zita rake chairo because pakadedzwa Paulo ndiye Sauro naBhanabhasi kuzoparidza pamba apa. Uyu akaona kuti pauya mavhesi ndinoexposwa pauya mavhesi ndako inzwa zvakaitwa nen'anga nemuprofita onemo verse 8 asi n'anga iyo Erimasi ndiro zita rake. Zita rake rekuberekwa naro ainzi Erimasi asi nekushandira vanhu madzibaba Jesu. Ukangoona zvadaro wasangana nemuprofita wenhema nyaya kana ndichiparidza haisi yako ndiri kubatsira kuti uone n'anga nemuprofita wenhema. Saka uri kutsamwa chi? Vhesi inoti you shall know the truth shall set you free. Amen. Chinokusunungura kuziya zvokwadi yaMwari. Amen. Nesu taimbo apa but shoko raMwari rakati rasvika hanzi n'anga iyo Erimasi akazama kuda kuvadzidzisa kuti mavhesi anobva kuti musaende kune mamachechi. Munouya pana bhozi vanoziva kuti mavhesi akaverengwa munhu anopiwa meso akaona. Tiri kuverenga zviri pavhesi mukoma, ndiri kuverenga vhesi. N'anga dzakuita zvekunamata ndo hondo yatinayo. Vhesi inoti chi? Vhesi number 10. Paul akamutarisa akati chi? Tangira pa 9. Yes. Asi Sauro ndiye Paurowo azere nemweya waMwari mutsvene akamutarisisa akati iwe uzere nekunyengera kwose mana akaipa mwanakomana wadhiabhurosi muvengi wokururama kureva kuti muprofita wenemang'anga mwanakomana waSatani. Vese vari kuenda pang'anga vari kuenda pamuprofita wenhema vaenda pamakumbo aSatani mbune. That's why uchiona kana wasvika ipapa unofanira kutopfugama kuwira pamberi pake. Even Satani achitaura naJesu pamount of temptation akati pfugama undinamate. Kana wasangana nemuprofita wenhema nen'anga wasangana nemwanakomana wadhiabhurosi. Tiri pachiteyo chibhururu pakuda vanosvinura tiri pachiteyo chibhururu chenjera n'anga chenjera uroyi. Tiri pachiteyo chibhururu. In closing, indakakura marisapo kudowawo mapurazi evanhu vatema tiri kudowawo bhazi raitakura vanhu kubva kumusha kuenda kuHarare tairitaimira na 11 12 zvichiuya kusvika kuna 2 ndo manheru midnight usiku. Kana ukareka kupotsa ipapo unomirira futi mangwana same time. Ndo bhazi rakanga riri kudowa richidhiraivhwa nevaenzi vana Bezero ndo vakomana vakanga vachirwa pasi ende bhazi rainaka nguvayo takanga tichiri kuza. Dhiraivha wacho kupusa ane sadza muhomwe richirohwa pasi. Raifamba mabhazi aifamba mabhazi yayo rijawaira mutambo wamatunhu indi mutibvu nhopi yaro watsotsi. Waiona wagara imo moyo natsoona kuti yanzwira mawiri svimbo yedapi mabhazi ekumusha. Saka mai guru wangu inini waibva muHarare wachiuya nebhauga nemafuta akanzi USAID 5 liters. Kana nguva yekuenda kuHarare yakwana paitaurwa nambuya mangwana mhai vari kuenda mumuke muvaperekedze kubhazi. Saka tsika yaiti kana kwakuenda kubhazi hakuna munhu anoenda kubhazi asina kugeza. Saka 11 12 mabhaketi chimhanya nawo usiku watotema maremoni chikwesha mamwe uri kuperekedza munhu kubhazi chikwesha mamwe. Mai guru wanenge wakarara kana wapedza kukwesha mamwe moina munochinja. Hakuna munhu aenda kubhazi asina kuchena.
wochena kunge munhu ari kuenda. Buya tapedza, torai mabhegi, maiguru vanenge vakarara kudhanduru, torai mabhegi mukicheni, endai kubus stop, mufanoisa moto. Iwo vanenge vakarara, tosvika toisa moto pajunction, taisa moto pajunction. Basa redu kana moto hatiudzieba, basa redu kuteerera manje kuti bhasi raapapi. Mumwe anenge achitarisa kuti maiguru wakuye kuti mugone kusanganisa. Mukaona wanonoka, moto mhanya kuti chikasirai munokwara. Saka maiguru vaiuya wogara pajunction wachidziya moto. Basa ravo wachidziya moto vaingobvunza, raapapi? Rapajames, raapapi? Riri mudedzo, raapapi? Radzika, rapamukwini, raapapi? Rapanyatanga. Riri kukwidza mukwidza, rainovheneka kudayo. Rikavheneka, maiguru vachisimuka. Robva rati tsvi pamusoro pane vakomana varipo vari kutambira mabhegi. Taitora zvavarongedzerwa tichikandira vakomana. Ivo vaipinda mubhazi, pane kahwindo kakari pakona waikavhura kudayo, woburitsa musoro wachitarisa kudayo. Wari mubhazi vachitiona tichikanda, takageza, takachena, waiti makomrades aya achipedza. Aribva akwira mubhazi torowa pasi. Maiguru ndo vega vaiziva kuti hakuna kwavari kuenda, wakachena asi havasi kuenda. Saka vachingopedza wabva wakasira kuita nyaya yacho, wabva waburisa roko woti bye bye, muudze mhai kuti ndaenda. Taisara takapira nekuchena kwedu bhazi ichirowa pasi. Zvakaitika makore tiri kumusho, nguva yakafamba tichiperekedza maiguru kusvikira tsamba yakasvikira kusekondari kugwangwadza. Zvikanzi tsamba ngaaende kumba, udzai mukomana kuti mangwana ari kudiwawo kuHarare. Itai ameni papo mwana wamwana. Kuti mangwana mukomana ari kudiwa kuHarare. Tsamba ichiverengwa tiri mukitchen. Ndanga ndakasira kutarisa rimwe timu. Ndikati mangwana ndiri kuenda kuHarare. Munhu wese ngaamuke ageze. Hakuna. Hapana ndakubus stop asina kugeza. Yakanga yanguva yedu. Ende kwesha manga nelemoni. Inonoziva kana uri kuenda kuHarare wanga usati wamboenda wane nguva. Wakarara seunomhodzi wangu bhazi raenda. Bhazi itonge raenda so. Buya. Bhazi raenda dzikama chongo harisati rarira. Chongo harisati rarira. Mbuya wanenge wakateya nguva kudai. Kutanga kunzwa mbuya ndiwo wanenge wachitoziva kuti nguva yakwana. Woti unomutsa wakomana, mukai. Woti boys ndakateerera so. Wachikwisha. Kati zviri kufamba. Ndakarara zvangu zviri kufamba. Timu yangu iri kuenda mberi. Kumbaya ndikati muise moto. Hawa zakada yangu yako so. Isai moto. Saka tiripo pajunction baba takateerera rapapi. Dzikama iri pajunction. Dzikama iri paMsembisi. Wachitaura wachikuza pasi. Rakanoti chiti waso. Ndikati handimbotambe nguva yangu, handimbotambe. Wakamira ndandine kadiki kabhegi, ndikati munoisa pamusoro. Takadongorera ndikachikana, ndikati bye bye, muudze mbuya kuti ndaenda. Ndoda kutaurira vana vaMwari takuvhara. Vamwe vakachena asi havasi kuenda. Vamwe vapfeka green, vamwe vane mabhaibheri asi havasi kuenda. Pabus stop muripo but hamusi kuenda. Kuchena makachena. Wakaenda pang'anga hauna kwauri kuenda. But bhazi risati rauya, Jesu asati adzoka, munhu wese ari kupiwa mukana. Nhasi tiri pachiteshi bhururu, uri kupiwa mukana. Sarudza mangwanana aripo ari kuti Mwari ndinomutenda nevhangeri. Nekuti vhesi inoti Mwari akaregerera nguva dzekusaziwa. Iripo nguva yandakambonyengerwawo newaprofita wenhema, asi nhasi ndinotenda. Waprofita wenhema warura, Mwari ngaandichengete. Kumusha kwandinobva nyaya iyi yakasimba. Waprofita vari kuita zvidavado mumusha medu. Tisati taenda kulunch, pray for me. Namatirai mhuri yangu, namatirai mhuri yekwedu. Takasungwa newaprofita wenhema. Uyai vaimbi muimba. Nhasi vhangeri rauya kuzosunungura vanhu. Toda kunamata nevanhu kuti hazviite, tingaraswa ruponeso ruripo. Tinamatirewo wakomana. Kumusha kwandinobva nyaya iyi yoprofita wenhema neng'anga yatinetsa. Tisununguruwo ndoya kumuchinjikwa. Mangwanana ano
Take chance. Yeah. I think Zigo is becoming a good Bible student now. The testimony of Jesus is the spirit of prophecy. That's deep.